akure kure kumusha ndabvunza murindi ati usiku huri kupera kwakuda kuyedza usacheme kurumidza mutevere kusimbira muchasvika mukupenya hakuna kupera ndabvunza. Muimbi werwiyo anotaura pamwe chete nesu vadikani achiti kure sei kumusha, ari kunzunzutira, ari kuvavarira kuti anopinde mukati memazambara, ari kuona makomo nemachinga edenga, ari kuona mumi mukati memakomo, ari kuvavarira achizuva tsoka, rwendo rwareba kwabviwa kure asi kunoendwa pava pedyo, simba rava kuita serapungudzwa nekuda kwekureba kwerwendo. Saka anoimba rwiyo achibvunza kuti kwasara mamaira manganiko kuti tipinde mukati memazambara, kwasara kwakareba zvakadiniko kuti tinoona tenzi namuponesi tichimuona usu neusu. Vadikani, mukati mepasi rino tadzungaira, tapota-pota mukati memarinda, mukati mezvipatara tichirwarirwa, mukati mekuparara kwemichato, vana vasingateereri. Kure sei kumusha, tinoda kuzorora, tinoda kusvika pana tenzi namuponesi wedu. Vadikani hama, hakusisiri kure kumusha, nokuti murindi anoti kunze koda kuyedza, tava kuvavarira kupinda mazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatichitsungirira, tinozorora tasvika. Usazorora tichiri mukati menzira mudikani, asi ngativavarire tipinde mukati memazambara. Nekuda kwaizvozvo ngatibatanei nemuimbi werwiyo tichipinda nekuvavarira kupinda mudenga idzva nenyika idzva munogara kururama, musina kusvimha misodzi, musina kupungura mhere, musina kubatwa maoko, hamuna kana nechirikadzi, hamuna zvibibi, hamuna kana utera nehurema, hakuna chero chinovhundutsa nechingatyisa. Tichapinda mukati memazambara. Tinofanirwa kuti iwe neni tipinde tiri tose vadikani. Ngativharei maziso tinamate tichivavarira musha unouya. Ngatinamate vadikani. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai nekuda kwetariro, tariro mhenyu, tariro inofadza, tariro isinganyadzisi. Tafamba rwendo rwakareba, tinonzwa kuneta, tinonzwa dzimwe nguva kukahadzika, tinosangana nezvakawanda, asi tinotenda nekuti musha wava pedyo. Tinokumbira muchitipawo simba Jehovha rekuti tichipinda mukati memazambara. Tikokorodzei, tisimbisei, tikurudzirei, tisimbisei, tipinde mukati meruponeso rwenyu. Tinonamata Ishe, toda kuponeswa tose nemhuri dzedu, toda kuponeswa nevatana nevadiki vedu, tinoda kuponeswa tose takaringana. Tinokutendai Mwari nekuda kwenyasha dzenyu, nekuda kwerudo rwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda zvino nokusingaperi. Amen. Kumusha ozviedzo zvakapera tisu tasvika kumusha. Toda kuchingamidzai zvakare pachirongwa chino chepadare. Tinoimba muri kukomborerwa kubva mangwanani kusvika panguva dzino dzemasikati. Ndakagara neThe Wise Man tichiwana nyaya dzamunotinyorera, tichidzidza pamusoro padzo, dzichizotibetsera mukati mekurarama. Tisati tapinda munyaya iripo muzuva ranhasi, regai tikumbire mufundisi Gondo mutivhurire nemunamato. Ngatinamati Baba wedu, toda kumutendai nenguva yamuri kutipa yezvino yokurukura nhau dzinobata isu sevana venyu. Tinonamata kuti dai mungava munotungamirira kuti zvose zvichataurwa pano
zvigobatsira avo vari kuteerera nesuwo tiri kuita rutivi mukati mekubatsirana munamato wedu nekutenda kuburikidza nezita raJesu. Amen. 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 Tinotenda. Ayo, regai tikwasise gono. Shumba. Samaita. Samson. Ya. Komana. Nasi tinana Nyamuziwa. Aiwa tinoda kutenda. Maybe tigatitangire pana gono. Chimbokwasisai vateereri. Muchitaura kwamabva muri gono ipi yacho muchingotsanangura nemazwi mashomanana. Tinotenda. Ini ndinoitwa Bob Garwe, ndiri pastor retire kumushando zvakamurewa, ndiri wemoyo yekwamangwende. Tinofara zvikuru kuti kekutanga ukuya mustudio muno yeMandara tichitaura nhau dzatinoimba kuti dzichabatsira mhuri yose yemukati menyika. Amen. Amen. Tinotenda. Yes. Ini ndinoitwa Mathias Masevo. Ndiri mufundisa retire. Shanda kwemakore anosvika 43 mukati memunda waJehovha. Shumba. Originally ndobva paChiwesha. Asi zvinomusha uri kwaRusapi. Wakazotamira wabereki. Kunyika nyoro kunodyiwa tsenza nemadhumbe ndokwedu. Nyika inodiwa naMwari. Ya. Saka nhasi tiri pano padare. Tokore chingabude chatingaite mukati mezuva ranhasi. Amen. Tinoda umukwazisai. Amen. Wadiwa wateereri nemi watariri, ini ndinonzi Ngwaru awanda wanhu wafamba ndini ndega musangano re-Seventh Day Adventist kumaritairizi ese anoimbwa muhimbo. Ndiri muzukuru wanooreka ndoera Shumba Nyamuziwa. Ona Shumba nhasi zuva redu. Tiri Shumba tega. Kozoita ana Samaita nana Gona atinga warame, but otherwise farirai chirongwa neso tiri kufara kuti maita mukana wakadai. Amen. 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 Ndinoitwa Pastor Maxwell Bundo. Ndamufundisi kwemakore 43. Indakaitwa 43. 43. Yeah. Ende tiri Shumba futi. Yeah. Ndiri Shumba. Sipambi charumbira. Ndo kumusha. Yeah. Kwatakabva asiko zvino Gokwe asindane plot kuHurungwe. Hey. That's pambi mfupi. Fara nechirongwa chekubatsirana. Yeah. Nedzimhuri nematambudziko anobuda mumhuri. Sure. Tinoshuva kuti Mwari achatibatsira kuti tigadzirise nyaya dzinonetsa mudzimhuri. Mwari atikomborere. Amen. Powerful. Iniwo ndinonzi mufundisi Nicodemus Mudoni. Yeah. Ndiri weSamaita ari kufarira chirongwa ichi. Mutasa akafa zuva rikaora zvirimo muhistory kana mubhaibheri ngori akafa zuva rakaora. Saka tiri kufara kwazvo kupinda muchirongwa chino chiri kunoedza nekubatsira mhuri dzakasiyana siyana. Ndafarawo ndichipinda machiri kuko takaitwa. Amen. Amen. Tinoda kutenda indoitwa Gospel Mudoni ndopindira paMandara Church ndiri Samaita kuAfrica, Europe tiri Samsung. Saka tinoda kutenda naizvozvo. Nhasi dare regai nditenge ndakuverengera nyaya iri panapo. Yabva kune mudzimai vateereri. Anzi, should I tell my husband kuti vana vatinavo ndevamukoma wake, vana vatove kuma 20 years. Ndakanzi nemhuri yekwedu ndofunga kune vari kuziva nyaya kwavo. Usataure nyaya ishi nekuti it will ruin many people. Saka ndodini naidare
nenyaya iyi iri kundishungurudza. Ndiyo nyaya iripo muzuva ranhasi. Musoro wenyaya Pastor Ngwaro uri kuti kudini? Musoro wenyaya ndozvireva here? Right. Ndiyo nyaya yacho iyo. Ndotaura here? Ndotaura here kana kuti ndozvireva here? Depending ne kwaunobva. Iyi language yekwamurewa. Saka ndotaura here ngikhulume yini pamusoro penyaya ndodini? Should I expose? Should I say it? Ndo nyaya tichataura pamusoro pezvayo. Tisati tatanga kuitsenga-tsenga, regai tikumbire mufundisi Nyamuziwa mutiverengere verse. Watongi chapter 11 verse ya 1 kusvika pavhesi ya 2. Zvino Jefta muGireadhi wakanga ari munhu ane simba noumhare, asi wakanga ari mwanakomana wechifeve. Gireadhi ndiye wakabereka Jefta. Mukadzi waGireadhi akamberekera wanakomana. Zvino wanakomana womukadzi wakati wakura wakadzinga Jefta. Wakati kwaari, haungadyi nhaka mumba mababa wedu, nokuti uri mwanakomana womumwe mukadzi. Saka ndiyo nyaya iripo nhasi. Jefta ari kupinda panyaya yakaipa. Nyamuziwa, maybe mungangotipa ka summary kenyaya iyi. Summary yenyaya ndekuti Jefta mai vake vakangomitiswa, language yatinayo mazuva. Baba ndokuita mwana kunze kwemarriage yavainayo. Right. But pari kuratidza kuti ndiye mukuru. Nokuti Bible rati vaning'ina vakura vakamudzinga. Kurava kuti wambenga agamuchirwa. Even namai. Kana tiri kuzvitarisa. But ava vakura kuda mai vaita chizevezeve nevana kuti ndindashanda pano. Uyu haana mai vari kushanda. Saka vakadzinga mukoma. Idambudziko rapinda mumhuri. Rekuti pane kuparadzana. Tisingazivi ramangwana. Saka panoda kuti pangwarirwe, pange pachigadziriswa kuti zvinotoda vakuru kupindira kuti mushaudzikana. Yatsanangurwa. Tofunga regai tichitotanga kutopinda nemunyaya medu naye. Ganitangire pana Nyamuziwa futi Pastor Ngwaro. Kuti makare nyaya idzizi dziri kuita sekunge dzawanda mazuva ano sekunge kudhara dzanga dzisiko here. Maybe that is my first opening statement yekumbovunza dare vamwe vachifanofunga kuti zvaimboitike here kare. Tinombonzwawo nekuverenga kuti uyu akanga asingazvari ndokubva muning'ina wake kana mukoma wake ndiye aipinda ndokubva azvarira uyu. Vanhu vanenge vaitokavhirana panyaya idzi. Maybe apa tangopiwa nyaya diki but tichibvawo kuhistory zvaimbofamba sei? Regai nditi samaita nemi wadare watereri. Zvinopangidza kunge upenyu hwanhasi hwangonanikwa hwapachena, hakuchisina private nesecret. Chikungota unongopatika zvapa WhatsApp group kana zvapa Facebook kana zvapa zvakungotaurwa. But makare vanhu vachagara kumaringowe, kumaungwe, vachagara uko kuchikore tichiri pachibhoyi chaicho chisati chadilutwa. Kana paine hama yedu yaitadza kuita wana nekuda kwezvikonzero wasamaita aiwa aibetserwa. Ndosaka muchonzwa unzi wazukuru tambirai kuri muzukuru, tambirai kuri nambuya. Kwaigona kushandiswa muzukuru kana kushandiswa muning'ina kana mukoma kukubetsera iwe. And sometimes game plan yacho sezvataurwa panzapa inenge yakarukwa ndare zvekuti it's watertight. Uyu atiri kubatsira haafanirwi kumbobvera akaziwa. Vana vari kubara anongoti ndewangu, but zvinenge zvichizivikanwa kunzi aiwa. Saka makareyo life was so secretive. Kwaihwandiswa chipfuwa chaita kunge guwa.
and these matters even wamwana watozoita wana wotoita ana sekuru asi wasiri wemumbao. You get the point. No maitirwo ezvikinge zvakaitwa kare. Amene wamwatana kuti pamwe endapotsera ana samaita rigaitangire pana samaitawo. Hamuzi kupotsaba. Yes. Zvikenge zviri izvo. Yes. Zvaitoenderera mberi zvichitonzi izvo. Kana uyu nyamuridzi wemukadzi achiziva kuti haana mbeu. Yes. Aigona kutowirirana nemukadzi wake. Yes, ndopende ndasiya papa. Kuti iweweka kana ndikakuona uina bamudiki Petros. Yes. Aiwa hazvina mhosve kana muzukuru nini. Asi handidi kuzviona. Handidi kuzoona. Gaitambwe tsoro yacho hayo. Hey, thank you so much, Samite. Mrewa, mfundisi, maonero yenyu nehistory zvaiitika here kare izvi nemaonero enyu? Zvaivo zvichiitika. Asi kutaura kwaita vamwe watauri. Zvaivo zviri zviro zvaifanirwa kuramba zvakangochengetedzwa. Zvisabude kuti zvisakonzere. Wanditika. Yes. Ya ndiri kuona kuti zvaiitika tichinzwa vana mbuya vachititsanangurira zvinhu zvaiitika mumusha asi zvaiitwa navakuru. Vainyatsogara pasi voronga. Wacho ainopinda kumba uko ainge atorwa agadzwa pasi oudzwa zvinofanira kuita kuti uyu muridzi uyu dzimwe nguva asatomboziva. Nokuti kutorerwa mukadzi chinhu chihombe chinonetsa zvekuti ndichiverenga bhaibheri rinoti nyange ukaripa usafunga kuti nyaya yapera. Kutorera munhu mukadzi is not easy kuti achikuona. Saka vakuru vaitogara pasi votsindidza zvongoperera kuvakuru nayo vari kuzviita nemukadzi uyu. Hama dzomukadzi kuda dzaizozivawo ishoma. Zvaingoitwa zviri navaridzi vomusha. Vobva vati ngaife yakadaro. Zvotoguma zvakadaro. Ndozvazvaitwa. Zvakaoma. Yes, up Nyamuziwa. Wakuru vengu vakachenjera vekara. Kozi chawaida nechekuti mukadzi uyu asaende kunzewo. Kozi kanokuzobuda kari kamusope kana kari kaine mamwe mazimhini ekumaneighbors uko. But kana atorwa nababa munini kana baba mukuru, nyangwe akafanana baba mukuru anonzi akatoza baba mukuru wake, akatoza mai nini wake, kana kuti baba munini wake. Waitofara. Ende ropa rimwe cheteka. Kana wari wana shumba ndi shumba kana ari mukanya ndi mukanya. Saka vengu vakachenjera waironga tsoro dzavo. Saka regai ndirambe ndichiomesa dare. Tingati muchenjere ndazoneswa. Ipapo ndazonetseka kuti shumba rugoona huchenje. Machirongwa vanga vakachenjera pauhedheni wavo. Pakusaziva kwavo. Ndokanda ndauda kuuya. Ndokanda ndauda kuuya kuti now takabva tasangana naJesu. Munyaya idzi. Ndakuita ndichiomesa ndichidzikisa nyaya kudai. Saka tasangana naJesu manje. Nyaya iyi yakuya kwatiri nhasi. Tiri maKristu. Mukadzi uyu ari kuti now ndakaita almost similar nezvatiri kutaura. Ndoita sei? Ndoudza here murume wangu nyaya ishi. Ndine vana vataita asi ndevamukoma. Ndoita sei? I think I don't know ndikana ndingapinda. Eyo tisati tasvika pokuti ndoita sei. Aminoti dare rikonere. Kutambudzika kwamai yavo kwemakore. Kana kusiri kwemakore kunogona kwakatanga zviri zvinhu zvinoitika. Asi sekutaura kwamaita ndokundosangana namuponesi. Hepano dzokono mai wadini watendeuka. Ende kuti ndichararama muchitema chakadai, mukunyengera kukuru kwakadai, zvawazvimbira manje.
saka ndopa ndiri kuona kunge kuti ina handichagoni kurarama ndakadzimbirwa ndakaremerwa zvakadai ndoitwa sei. I think kuti munhu ararame muna Kristu orarama ari muchitema chaanoziva, the two are not compatible. Ndo muone rangu kuti accepting Christ is accepting a different mindset. Pfungwa dzinofanirwa kutochinja. Saka maya pfungwa dzachinja manje. But one obligation yekuti game plan yedu takaona kuti haitauri. But at the same time inini handachagoni kuichengeta. Amene kuti wadari vari kuzviona sei. Tarisa ndiri kuona kuti munhu atendeuka akubatikana nezvakaitika. But tinofanira zvakare kuti tichiuya kuti ko kana wazotaura chii chichabuda, hapana here makuwa zviri nani inini ndiudze Mwari kune chimwe chokwadi chisingachatauriki. Kune chimwe chokwadi chokuti you cannot give a testimony even muchechi inokuwadza. Ngaifire muhana mako. Ndiri kutarisa kuti vachafa vangani kana zvabuda kungoti bvu. Chimwe ndechokuti ko iyo mhuri yomurume yaizviziva here kare kana zvava zvikozikama kumusha kwomukadzi. Okay. Because kana vanga vachizviziva kare kuda vanodzimurana, but kana vanga vasingazvizivi zvakuda rubatsiro nekunamata kuti Mwari tibatsirei. Samaita wotaura here mudzimai uyu? Pakukutu dai ndada kumbopa shonyorora ndichiunza nekuti murume ari mukati menharaunda. Murume uyu ane mabasa ake asina kunaka aanongoita newakadzi wazhinji wari munharaunda. Matoberekwa tuwana. Angashinge here murume uyu kuunganidza dare kuti wedu wana vese 15 wekwanenge ndakadaro zvingaitike here mumusha iye atendeuka. Angaite nyora Ayo asingabudi. ndotenda une menzanso wamapasamaita. I think une magenda issues akadai wanurume sho vanogona kuita chiwindi chekutotaura iye pachake murume wacho kutaura mukadzi wake kuti ona sorry pane zvakaitika vana ndine wana wangu ari musango ndakuda kuti wauye kumba. We have dealt with such issues where men can be bold enough kubuda pachena. Right. But kumunhukadzi ndoona kunge zvakada kuti culturally nechimiro chanhasi mai kungotaura kuti ndine wana usati wandirura ndine wana wangu wandakai. I think panonetsa pano ndoona pachinetsa. Ndiri kuona kuti idiko ramataura kuti zvinomarara kumunhukadzi. Handisi kuti havafanirwi, but I'm saying by today's standards nechimiro nemhepo dziriko, we are in a male dominated society. Ndiona munhukadzi achiremerwa zvinotyisai. Chokwadi. Saka ndopenenge ndiri kuti inini ndapamuenzaniso wemurume ari muvillage akadaro newakadzi vewanhu nevanasikana vewanhu. Iye zvinabva abvurwa nevhangeri kweengaro angamirizike here achiudza kuti varume ndine twana twamuri kutuma tuya mukatumidza mazita nemitupo ndetwangu kana kuti anochitiye Mwari ndimi munoziva. Chandakuda kuona pano chekuti zvinozokonzereswa apo ngezvipi nekubvuma kwake kweidu. Rega timbonzwa Pastor Gara maonero enyu mukadzi uyu otaura here?
nyaya yake iyi kana kuti ozvinyarara? Ya, inyaya yakaoma zvachose, asi I think chakanyangokosha ndechekuti paonekwe kuti zvichava zvinobata vanhu vakawanda zvakadini, ende uye pakutenda kwevanhu zvinozovabatsira here pakuti wave vanhu vanenge vakasimba pakutenda kwavo. Saka anofanira kutarisa nzve ma-consequences ndiwo ari kudetermine izvi zvekuti ongosvika kuti vanhu vese mirai apo, vana vese vari 4, uyu ane 25 uyu ane 28 havaziva asamaita iye. Iyo yakati omei semunhu atendeuka, akaramba akanyarara futi avanogona kugara right, asi anogona kushayikwa neupenyu usingaperi. Uri ungoti wakatendeuka kabva unofanira kubuda pachena kauti ndakatendeuka, wobva wazviti wobvo ndo zvandakaita, Mwari ndiregererewo vanhu woziva. Handijesanisa pachena kuti kana uine wakakanganisira enda undomuudze, handizvo zvaanotaura. Wondomuudza kuti shuwa ndo zviripo izvi, moregererana kana muchiregererana. Hey, don't worry about ruining people. As long as I have said the truth. Yes, Samaita. Tinoerenga Bhaibheri, Genesis kusvika kunana. Zvakazarwa. Imbiru ngani dziri muBhaibheri dzine zvitema zvatinoziva. Izvo Mwari akasarudza kuti zvanzi kuiga izvi. Ana David chaiwo shamwari dzaMwari dzawakatamba privately. Kusvika tatoudzwa kunzi wakaona munhu achigeza. There is that detail yakanyatsobuda. Eyo yana Hosea, yana Niko, wakawanda ana Pauro, ana Zakeyo, ana Maria Magadharena. Zvitema zvavo zvawakaita. Zvakanzi bvu. Zvakabva zvanzi muBhaibheri hezvo. Saka isusu chinonzi kutendeuka kuiga matadzwa edu here. Where is the element of confession? Bible inotiro. Eyo pana anorwara here pakati penyu, ngaende kuna wakuru wesangano wamunamati wamuzodze nemafuta. Endai mundoreurira zvitema zvenyu kuti Mwari akuregerere. Which sins do we confess? And ndezvipi zvitema zvatisingakonfess? Kune hama dzedu dzatakatadzira. Pane mukaenda Ezekiel 18 anobva ati kana paine munhu akaita chikwere enonodzosera chikwere chacho. Kana paine akadai enonodzosera zvekuti ana Job akati ndiudzei kuti ndakambotora here mukadzi wemunhu, ndiudzei ndakambotora here mwanasikana wemunhu. In other words ari kuti inini I am clean. Zvamuri kuona izvi ndo zvandiri. Saka imimi muri watatu kuti Gono, Shumba naSamaita muri kuirirana kuti imimi kana zvinhu zvichizokwanisa kunza hondo mumhuri musaconfess. Confessai chete kana zvichiunza rugare. Is this our teaching? Yes. Zvakuda maturity. Kuti tozvibata sei. Munhu haaregi kubvuma kuna Mwari. Asi kune kumwe kubvuma kwokuti waakutoparadza vanhu vakawanda. Mufundisi toti mune zvamakaita. Mosimuka moti regai nditaure mberi kwechechi. Mai avo namai avo namai avo ndakamboita ndisinganzwa navo. Because wangu matendeuka. Vachiregai kuuraya vamwe avo. Mai kuna Mwari. Mutaurire Mwari. David waitaura chitema changu chinogara chiri pamberi pangu. Mwari ndiregerere, aisafamba mustriti achidudza achingoramba achitaura. Zvimwe zvitema zvakarekodwa naMwari achibudisa kuti ndiMwari asingavanzi ende anotiziva. Asi kuti titi ubvojomoke mberi kwevanhu uchizotaura zvinhu zvinokuwadza zvokuti vanhu vanobva varovana nekutemana apa, zviri nani kuti inini ndipedzerane naMwari. Because nguva yaipa unokuwadza vanhu. Shumba
Shumba maidzikisa. Maidzikisa. Because iri kuda kuuya ku reality. Let us try to be real as much as we can. Pfungwa yataurwa apa nedza mataura futidzo. Dziri right. Because kune imwe confession yedzungu. Isina kudzingiswa. Inofanira kutanga yambonyatsotariswa kuti izvi zviri necessary, because ataura mudzimai hanzoni because vanhu vandakataura navo vaiti kuti chisiyanana, because it will ruin a lot of people. Ava vatori closer ndofunga munyaya iyi vanotoziva kuti zvikabuda zvakadai izvi kunogona kufiwa. Saka example yapiwa yekuti vapinda muchechi manje obva aipa iri confession pachidyo. But this says Adventists who don't. It's a good illustration of it. Kune masangana akadaro ekuti eyo kana waenda kusondo dzavo pane nguva yekupupura nenguva yekuconfess. Izvi zvinoshanda izvi. But ava mai ava vari kuti murume wangu ndodii naye. Iyi haisi street kai. Vairi. Vari kunzwa ine musengo yekuti ndakakanganisa. I cheated this guy. I think he must know. Kuti vana ava vazi wake. Is it murukutere? It's already too late to Zavaran. All right. It's somebody. It's a bit too late. Ngekuti kubvuma kwake akudzoseri vana ava kwavakabva mudumbu kana vakabva paya dotino. Kubvuma kwake kunenge kunotipangidza kuti mai ava kava wakawirirana nehama yemurume uyu asina mbeu uyu. Kuti ngatibatsirei murume uyu angagogara nemukadzi pasina kana mwana here. Saka wakawirirana kuti wabatsire munhu uyu. Kana magaregara zvenge zviriko kumutsa imba yehama. Muziona wataurwa mubhaibheri wakaitawa nomwe akaroora akafa akazoya akatora garana pange pafiwa. Saka uyu akafa mbeu uyu. Yeah. So, Pastor Garu, anzi murume kana akafa mbeu. Anzi it's a bit too late. Paakutaurira, where was she the past all these years, 20 plus years? Akufunga kustaura iko zvino izvi. Pane here zvinhu zvatinoti izvi I think yakufanira kufire lord hazvichaiti kutaura. Tine zvinhu zvakadaro here. Pane zvinhu zvakadaro zvekuti munhu anofanirwa kuti aone kuti izvi zvine chiyamuro here, zvichava zvinounza ruponeso here kana kuti zvaku zvinodhameja. What is the benefit? Kuti zviri kubenefita chini. Asi kana moyo wake ndo conviction ndizvo. Moyo wake uri kumutaurira kuti ndofanira kutaura. Can we later just say because moyo wake, but isusu tamupa mama zvazvinogona kuzova kana ukataura kana ukanyarara. Because pane zvinhu tuka zvichaitika. Achagona kunyarara uregedza kutaura. Zvobva zvazobuda kumberi. Saka whether patikuenda apa otaura here kana kuti zvikazobuda nemumwe nambuya mai Silvia. Yes. Zvozobudira kumberi. Don't be complicated. Samaita. Yeah. Wado teri regati mbo complicate nyaya iyi. Because maybe to go from this angle. Yeah. Ati mbone nemwe angle. Kuna mwana akura mumba. Achinzi ndimudoni. Right. Mwana uyu. Tikutora chiwanu chedu chaicho. Akura achinzi chi? Mudoni. Ndimudoni. Asi mwana wekwani? Wekwamudoni. Hepano manje mwana uyo akuda kuwanikwa. Kuti achirorwa. Chiwanu chedu hachibvumi kuti mwana uyo arodzwe nana mudoni wekwangu arutiripo. Kunyange tisina kumuchengeta.
but chibhoi chedu chinoti icho udzai rudzi rwekwake runge rwuripo panoroorwa mwana. Saka munopinda nawo muforced eyo kutaura kuti exposure. Unoona Rosemary eyo takakanganisa. Kunotorongwa ana tete nana mbuya vanondotsetsenura panochemiwa. But panotokonfeswa chete kune mwana uyu kuti adini. Right? If we get to a point yakadaro, and sometimes mwana hana kurorwa. Right. Samaiti nemi iningiri ni gono. Mwana hana kudini hati? Kurorwa. But mwana afa chachituna. Auda kufushirwa. Ida mumufushire wekwake wasingaziyo. Saka zvasiyana papi pekuti kana chiwano chedu chichisvika pekuti under these circumstances ngazvibude pachena. Ko uyu mudzimai akuti hongu ndatendeuka hangu bati ininika regai ndizvirewo ndodini ndoita sei. What difference does it make? Yes, Nyamzio. Ini ndiri kutarisa tiri vafundisi. Yeah. Pata kuti chivanhu apa tinonyudza vanhu. Yeah. Asi kwenyu mimi sonibokubata mundipindu sorry ndiregeresa. Yeah, okay. Muri mufundisi mimi anditi marera wana wewana kwa bundo mwana uyu akuda kuroorwa ndio kwa masevo ana masevo baba wake wapenyu wariko mai wacho imimi ndimu nawo ndi mwana uyu. Saka muri kuti mimi kuti tisanyudze sangano riri kuteerera program ineyi wekwa masevo ngawari kutombozwa kuti tine muchato watiri kuronga tine mwana watiri kurodza. Zvarwisana pasi nechikristu. Ndinofunga mandigama. Yeah. Ini ndiri kuda kutaura ndichimira ndichiti semakristu tinofanira kuramba tifamba negwaro redu rechikristu. Mwana uyu kana aripo unofanira kuudzwa. Handitika? Unofanira kuudzwa. Hatiti kudaidza vabereki vake kuti tinotya chivanhu. Asi kuti azive ramangwana rake kuti panozoita madisturbance mamwe anozomunetsa kuti ava voti hauzi kwekwedu unozviziva here. Right. Saka tiri kumubatsira kuti agare aziva hake. But not kuti tine zvatinotya kuti pane zvinozoitika mangwana. All right. Asi kumuzivisa tofanira kuti timuzivise. Ndine example yemumwe mwana. Pandiri kuti chivanhu. Aiwa chivanhu kuti culture. Aiwa imatora chiwanhu mabva maenda mberi shumba. Kana chiti chiwanhu tiri kuti chibhoi, kana tiri kuti culture, kana tiri kuti chizimbabwe. Alright. Zvatiri kutaura ndezvokuti tiri kuda kubatsira. Nyaya yedu yakananga pana mai ava. Vari kuda rubatsiro. Maybe kuti tibatsire. Mai ava vagoni kutaurira murume wavo fair. Right. Vangada vamwe vanhu. Right. Vavanotaura. Kana kuti vanoziva kuti saka ndozvifambisa sei. Makanditi ndidai. Ivo vari kuziva nyaya yacho ivo. Zvineiko zvino. Inini conscience yangu haisina kugara zvakadini. Zvakanaka. Mungandibatsira sei? Indikamutaura pamanotondikuwadza. But imimi vakuru makaronga nyaya. Madii kunogara dare kwamungagara. Mubatsire kuti kana zvobuda zvozosvika kwandiri akuzozviziva munge madzikamisa. Plus vana kuziva kwavo kuti vachiziva kuti hatisi vababa ava. Zvaakuda kuti imi vakuru makamboitanga ndibatsirei. Aiwa apa shumba warova. Shumba waidzikisa chaiko. Asi pane disaster futi baba. Right. Yawato atiti mungapagarwe dare. Yemazuva ano neteknoloji ka. Dare tofanira ropera yatopa media kudhara. Mukadzi anotemwa kumba. Mazuva ano hazvina zvinaumira right. Haina ichita vanhu vakuru. Yeah. Because pfungwa iri kubva apa pana Shumba iri kuti. Haisiyana.com. Pfungwa iri kubva apa iri kuti. Ngaaende kune vanhu ava. Ondotaura nyaya yake aine conviction yake yaari kuda kuita. Otaurira ava ndo vanosvika vopomodza murume uyu. Votaura on behalf of iye anenge asipo ndo zvamutaura Shumba. Ivo votaura naye
kuti ndo mamiriro. Akazviita. Yes, you see, mukoma wacho anenge aripo manje. Inini pada undigadziridziro mbichana dare ndikudzeiwo imi wana zviye hanzi wanganikuva havana kutaura namba asi pangonzi hanzi tine vana vari above over 20 dange racho 20 years yeah. Idi here kuti wana ngatimboti wana kana washanda uyu murume ari kugara nemukadzi wake mumba azonzi wana havazi wake uyu haanawo bakana mwana wanipa ndo chokwadi chiripo atitedzere tsamba kuti haana mwana iye haana kana akabetserwa naika kana mukadaro ubva ndingango asi ngekuti ndaida kuti ndione kuti kubetserwa kwake iye haazivi here kuti haana mbeu. Alright. Okay. Murume haazivi here kuti haana mbeu. Aiwa hazi. Because tiri kuona kuti vana vakuzvarwa kwavari kuita iye ari kutofunga kuti ndevake saka ari kutoti mbeu ndinayo ndizvo. Zvasiyana nepakotaurwa naShumba paya pekuti ndishumbeka kuti ndiani ataura kuti murume aitonyatsoziva kuti ndimbeu kwadi handina then ototi kana mine zvamunoitaka inini handidi kuzviona asi kana paine tsoro dzatamba imi handidi kana paine zvachiitika ngazviitika hazvo handidi asi ini handidi kuzvidini but uyu chiri kutityisa apa ndechekuti mubrain make wana wake asi kune mudzimai hawazi wake. Saka zvinokanganisa murume ngagere nemukadzi wake aifunga kuti wana ndiwo wake izvi zvinomuvhiringa ende wana zvinenge zviri nani vanongonzi avo ndo baba wenyu vanogona kuenda but uyu murume uyu pane disaster. Hey, inini ndiri kufunga futi ana Shumba naGono ndiri kufunga futi kuti ukama hwamukoma namunin'ina hunogona kupinda pasina kumira mushe. Advice tikatora yaShumba iyo yekuti unotaura nyaya iyi because ndatoona kuti pane disagreement yevamwe vari kutoti this is going to ruin ukama saka vamwe vateereri vedu vamwe ndoziva kuti vamatonyora vachiti aiwa ngaasataure iyi yafa yakalodai ngazvingopera zvakadaro and so on but uyo ada kugadzirisawo kuti no I think it's high time vanhu vazive vamwe vari kuzvitora sekuti look it's 20 years late and above let bygones be bygones. Between me and God there are sins dzandinongoti Mwari inini ndiregerere apa ndikada kubudisa zvinhu izvi pamwe vanhu vanotosiya nechichi chaiyo panyaya idzi saka iri kuda kubatwa very careful dani nekuti pamuchanovharira nyaya ndoda kuti muchizopa your own conclusion advice yamunopa kumudzimai uyu nehama dziri kuziva nyaya izvi maybe dzakupiwa pressure yekuti vadini vataure nyaya izvi. Ndimbodzokera paexample yandambo sorry musati maenderega ndenge ndambopa futi ngandiri kutarisa pane imwe nzvimbo ndakambosangana nesituation yakadai dzinenge mbiri mukomana adzidza haazvizivi kuti haaziwe pamba mai vakauya iri nhumbu upenyu hwese baba varipo vari kumubata zvakanaka ozoti akushanda onzwa mai vari kumutenda nomutupo usiri wepamba kura achitenda saka mwana akavhiringidzika akandivingawo akati mukoma ndavhiringidzika kumba ndatenderera musoro nezvaita mai chii ndobva ataura nyaya yake kuti vari kunditenda nomutupo usiri ndobva azovafesa kuti muri kunditenda sei vavachimutaurira kuti iwe uriwe kwakati hapana hapazi pani pako dambudziko rakazouyapo mai vazofa nderokuti iye waifira kuti ndiriwe pano zita rake rakatonyorwawo kana kukanzuru pamusoro pemba yavari kugara saka vakangoti vabereki vachifa munin'ina achibva ati pack and go right away you don't belong to this family. Akabatirwa demo chairo akashaya akatoita kuchema hanzvadzi dzochema
asi vakubutirana pachena kuti wakaudzwa namai kuti wauzwe papi wepano ibva pano handidi kutokuona ukaramba uri pano ndokuuraya ende zveshuwa vakaparadzana nokuda kwezvizvi. Koita imwe incident ndeyekuti mai vanoita futi the same thing, mwana akushanda apedza degree, ndo murume hazvizivi kuti haasi mwana wake. Mai vari kuziva tsoro dzavo, vakuchiudza mwana akagumbuka akati mune utsinye maimi, mune utsinye, imi ndimi makatochiita baba, ini baba ava hapana chawakanditadzira, ndichavachengeta to the last. Ende izvozvi the first thing chandiri kuita ndoda kuvatengera imba baba ivava, because upenyu hwangu hwese ndivo. Maakuchindiudza nhasi chenyu kusvotwa kuti ndaakushanda sei madaro. Saka akashatirwa, ndobva ati baba, situation yandanza ndii, but I'm going to do this and this and this for you, and in life ndinemi. Ndobva adaro akazotsvaga kuti aitry kuinvestigata kwaakanzi namai ndokumusha, and for sure akazviwana, but haana kusiya ava baba vakamuchengeta. Ndo patakazoona kuti zvine kunetsa kumwe kuripo, nokuti nevana vacho vanoshungurudzika. Zvinezvi maconsequences ndo ari kutaura namufundisi, zvine zvakawanda zvazvinoenda kuno affecta. Yes, Nyamuziwa. Inisamaita regai ndiadmite front yevateereri kuti shuwa kunyange tiri dare dzimwe nyaya hatitombozive kutodziita sei, dzinenge dzakatiomera, because kuti titaurire mai ava kuti revai kana kuti nyararai, eyo andiona pakaoma. But one thing chandinoziva, I was young, now I am old. Mupasi rino rechitema hakuna chinhu chinonzi secret. Hakuna. Somehow, the wrong person will bump in the right information. Pano ingoita kamwe kekuti zvinongobuda, ende kana zvabuda zvatikuedza kuti panapa tisarewe, anenge ango manyongori, and what have you. You get the point? Especially maperiod ekuda kurorerwa nemaperiod ekurwara nekudini. Eyo, I really don't know. Of course, ndichida kusapota nevaruma to some extent, and those who support and they go foot. Ndezvekuti izvo ndiri kucollege, ndakadzidza something chinonzi izvo, confession is not careless. Confession is not careless. It is curative and redemptive. If it's not going to redeem, then you're not going to bother around the carelessness. Sure, those are mchona Bible chitiro. Kana matadzani chingodilana muri two. Right. Are you getting it? Dilai muri two. But kana zvazoramba ende kune wechipiri newechita kana zvarambozoenda kuchechi. Andizwe kuti ngenyi Mwari in the plan of salvation and confession wakafactor element yekuti preserve the dignity of the offender. Muri wairi. Eyo kunyadzisana nekudine handizvo. But I don't know how to apply this text in a situation where wanawa hawazwe murume uyu ndowakuba mukuru, and bamukuru vari kuuya kumba vachitoona wana wavo every day. Saka mane varume vairi mumbamu, uyu ari kuti wana wangu, uyu ari kuti wana wangu. But of course wese vari vairi hawani wakangonyarara. So in some cases at some stage, kwandiri I would feel sangano ndokononge ndakarasika, but there are times when I feel kuti izvo
it's not the consequences that are important, but what may be important is the reality and the clear identity. Kana ndisiri mwana wako ka, andizi mwana wako, please let me know, andizi mwana wako. Kuti ndizoziva, nasi ndiritwe ndozoziva nda 40, kuti you cheated me for 40 years, it's not fair. Okay. So, I think let's leave it kuna Maya to be her own judge. Does she want to go by consequences, prevent the consequences, or she would want to be real kuneva navake ni kune murume wake ni kuna bamkuru? Because she can go kuna bamkuru kuti shamwarika yatakaita inini yako ndiremera ndakuisiya mauri nyokai chizwa kuti woita saka uchienda kuhama dzako inini I feel tormented to live with a man that I've cheated. I continue to cheat every day for as long as these children are alive and you are alive and he is alive. Okay, so your decision Nyamziwa. Yes. Kuna maya ndeye kuti choose. Tukukanda futi kwa wari. Let her be the judge. Darerineri can tell her what to do. Okay. Because tikamutaura kuti enda unoconfessa. Pakafa one. Washa uya kumandara kuno nemapurisa ne high court. Kuti akateera program yakatiudza kuti ndofe iye zvino ndamanondo because program yakandiudza kuti tikamuti nyarara. Are you getting the point? Uningirikino vana vake vozozviziva. Ende kuti program yekumandara yakati kana kwaita zvinhu zvakadai munonyarara because mukataura panofa one. So I think as a program, as a ministry yemandara, I don't think we know what to tell this woman. Hey, saka muri kuti mimi ngaanzwe Mwari. Yes. For the ways that na kuti zvakamira sei. Let him be the one to make the judgment. All right. Ini ndiri kuona Nyamziwa watiza nyaya mbiri. Number 1. Pane zvimwe zvinhu zvatisingagoni zvamuchose, right? But nemunamato Mwari anozvisimplify. Zvokuti maya vakanamata Mwari anogona kuvaudza what to do. Zvisina hondo. Amen. Zvisina kana hondo. You may be surprised there will be no war. Kuzvokuti munoona kuti pama muchiti pachapengwa podzikama. Mwari unogona kuzviita through prayer. Then ndiri kutarisa kuti imwe nzira ndeyekuti ukaona uchiti ukada kuita zviri kuramba zvichikuomera uri kungoona disaster. Paripo pokuti Mwari, you know me, ndakatadza. Ndakakutadzirai. But hana iri kundiudza izvi. Ndibatsirei. Zviripo zvokuti madhiraivha anozoti beta kuuraya munhu wani. Pakuuraya vanhu vakaita sei vakawanda. Mwari, ndini mutadzi. David unombonamata kuti Mwari vanhu vamakuuraya vese ava paanga averenga vanhu. But mutadzi ndiani? Dai mauraya inini. Mwari netsitsi dzavo vozomuponesa. Saka inyaya yakusara kuti maya vanhu ngavazvipire kuna Mwari. Wow. Avape way. Samite. Provide the way, yes. Samite. Ini ndiri kuona kudai kuti kune chirungu chimwe chinonzi icho, if you ignore your conscience, you will regret. Saka conscience indanga ihana ndangariro dzamaya ndo zvadziri kuvaudza. Kana vakapikisana nendangariro dzavo vanozokungura. Then tochiuya panyaya yekuti iwo pane umwe musi unombofadza murume nemukadzi unoti panapa murume wangu nhasi ari kufara. Mumwe mukana wanogona kuona maiwa kuti shamwari murume wangu handizi kuti uchandiona uchanzwa sei nyaya iri panapa. Iwewe murume wangu une chokwadi chaicho chekuti hauna mbeu. Ichi chokwadi unochiziva ichi. Wakambotamba nemusikana nhengi zvatinoziva hapana zvakaitika. Saka nokuda kuona kuti ndiwe wagiridze urema hwako murume wangu,
anoapedza mashoko iwayo. Regai wapedze. Iri kufamba kai. Ndaka wanenge wazvipira kana kufa ndakufira muna Kristu. Ndakuti ndikuudze pane nyaya yakawanzika kuti nyaya iri panapa ka wana ava wese waisamaita ndo mutupo wako ende usamaita hwawo ndio hwenyu wana wanyamunhu mukoma nemunin'ina takawirirana kuti tichengetedze zita rako neunhu hwako kana ada conscience dzake ada kudzitedza movha manamata kubva panamata murume wangu kana uchida kurova kana kuita sei iye atozvipira kufa zvauya conscience wana usavataurire murume wangu usaudze wana kana wamwe wanhu ndikuchengetedza unhu hwako finish asi kana ukada kundirova hako panze ndikazorwadziwa ndochema ndichidudza ndobva mhere ndichitaura kuti yowe saka ndikuti iye ndiye angagone kuenda kana zvamupfiriridza asi paine vhesi rinoti iro teerera zviri kutaurwa nemweya mutsvene yambotaura mumwe mutauro mweya zvaari kutaura mauri ndizvozvo saka namweya uri kumuudza kuti enda undotaura ndizvo asi achiziva remangwana kuti shuwa hasha dzinomuka mumunhu uyu hazvina kuzombofa zvakaita nyore vanhu vaMwari kuti ukabvakachirwa nemunin'ina kana mukoma wako tomboti vanhu vayo vari munyika ane vakadzi 2 makambonzwa akambosheya kuti mukoma nhasi mubatsirana napano zvakamboitika kune mamakauti vandakambosenza zvinoita but it's rare makaenda kuyakuisa atiko ataure nezita haikokoneti zvokuti mashanya samufundisi kudai baba vanobva vatombotama kubedroom mopuwa mai chaiko haikaucha dziri kwechipera saka ndombomira ndakadaro itaona samaita iyi shuwa mai wazvipira kana kuri kufa ndodini hangu ndofa but nyaya chaiyo hawafi wega hapasi kufa munhu kune chain ichafa kumashuro shoko roti usauraya akonzera ndiani manja ndiwe Jesu otiwo pinda muimba yako yemukati unyengetere kuna baba wako wanokunzwa urimo uri pakawanzika pane kuti usiye wamwaya moto nepetro adzi kumwaya alright takunda kuda kundopedza ndipo ndatotangira pamuri imimi nemashoko enyu kupedzisira kumudzimai uyu munowirirana naye here kuti ataurire murume wake ini ndiri kuti what is your last word mashoko angu epesa ndeyekuti mai ngavakumbire kuna Mwari right wasaudze vanhu baba zvinouraya mhuri kana kuengu achienda kuchechi nekuchechi hawachatoendi kuti hapa takachitwa wese kugehena namai wacho kugehena zvabatsirei manje ngavaende kuna Mwari wanamate kuna Mwari anowaregerera okay saka muri kuti Mwari anogona here mweya mutsvene unogona here kuti usataure mweya mutsvene unogona kuvabatsira unogona kuvatungamirira ndekuti mweya mutsvene ndimwarika Mwari haafariri kuti pamberi apo pave noanofa nekuda kwekanyaya aka right just a little verse waruma rushandisa mavhesi pane vhesi mubhaibheri zvakazarurwa 2 verse 10 inoti be ye faithful unto death and I will give you a crown of life chiri kundivhundutsa itheology iri kusimudza ma-consequences over truth and reality kuti we can sacrifice truth and reality so as to redeem ourselves from consequences kune wakapinda muchoto chemoto they could have knelt mudimbwa ichi wozongoconfessa private kuna Mwari kuti nemiwo Mwari taizopiswa 7 times nemoto and what have you I think kune vanhu wakamirira pachokwadi and decided rather all right could let the consequences be
as they may. Okay. But inini I'm going to stand for what is right. Okay. Because tikaenda kuma consequences, takuti awamboti mutonyudza sangano. Tinogona kusvika papoint yekuti tichaiti ana mai nana mai guru mucheche muya vari kuita zvavari kuita in the name of kana munofanira kuiga wiga hazvinoitwa unowiga wozongokonfesa kuna mwari uko ndo kamwe kaengo kandiri kuita kuti we may actually baptize sin by being too much afraid of consequences. Truth is truth. Yes, truth is truth. Reality is reality. The way yatinofana kutaura truth ndo pane nyaya ndo pamuri kuya mufundisi. Thank you so much. Ndatopa bata. Your last words to this woman. What muri kuti kudini mufundisi? Otaura here mudzimai uyu kana kuti ngaisiye matambo? Ndoida kuti mai ava vakava vanoteerera kune voice yemweya mutsvene. Mweya mutsvene unogona kuva director kuti wofamba nenzira yakadai. Yes. Inogona kuti ibatsire iwo uye zvakare nevanhu vachange vari involved munenyaya. Hey, ndichingovhunza futi nemese ndichibvunza ndichitangera pamuri. Would you want to know if it was you? That's an important question. Thank you. Mungada kuziva here kuri kunzi ndimi nyaya iyi ndeyenyu? Kunzi praise hasi wenyu. Yakati womei. Aditika. Ndosakwati hazvitaura. Yeah. Because yakati womei. Saka ndosa ndati patiri kutaura nekunovharira. Let's also put that man. Uyu. Yes. Opinda matiri. Pastor Bundu. Ya ndiri kuti iye zvino tiri kuona vanhu vari kuinda kuna ana Mugabe. Yes. Vachinoita zvokutestwa. But paripo paunoona kuti at this age zvazvisafaniri. Because zvinondisiya ndisisiri munhu kwaye. Hey. The age yandava. Ndakatoshanda, ndakatokudza vana, ndakapedza. Only to know kuti ndiite wari at this hour. To me, kuri kuti zvaita ndinongoudza Mwari kuti at least I've done my duty as a father. Hey. I've done my duty no matter ndazonzwa izvi. But kuti ndivenge vana ava, they are innocent. They are very innocent. But Mwari chindibatsirai because ndoda kuponeswa. To forgive this and continue noupenyu hwangu hwechikristu. Zvakaoma kuti ude kuzobudisa at this uchindiudza ini. Hey, this hour. You'd rather not know. Yeah. Because in the age, time. Time and I spend exactly. That's powerful. Yes, Samite. Mashoko enye kupesira kumuri. Iye ni ndiri kurera vana handidi kuzinzwa. Chingondirege ndakadaro pabasa ndiri kuita rese kuchengeta vana 5 hour. Handidi kuzinzwa. Yeah. Ndo zvinoreva kuti kunyarara ndo zvazviri kutora kuti kunyarara uda unondiurayiri. Dare raramba kuzwa nyaya dzaro. Maybe mfundisi mochitivharira your last words as always padare rino kuti mashoko ekupesira uye dare ndofunga tiri kuteedza kuti kudini nemashoko ekuvharira nyaya iyi nevamwe vane masecrets vamwe ase vana vamwe wane zvimwe zviri kuwanesa conscience and so on zvavari kusangana nazvo. What advice can we give? Samaita ndoda kuremekedza vadare nepfungwa yavari kuunza inenge inokurudzira zvikuru kuti kunyarara kunenge kuri nani. Dzokono pamusoro pacho ndinchida kuti ndiwedzerewo ndichiti izvo zvimwe zvinhu ka sezvataurwa naSamaita waMudoni
hauziwe spirit iri kukupusha. You don't know spirit iri kukupusha. Kana mai spirit iri kukupusha ine nharo ende isingakupei rugare, there's no peace in your life. Chances are tinogona kuita mental health issues. Mamwe acho anogona kuita even psychosis or other complications. Nemhaka yekuti chokwadi chamunoziva chabva chawa so fresh ende hachisi kukupai rugare kwamuri. Inini ndisingakudzei kuti morewa here kana kuti morega, ndenge nichiona zvakakodzera kuti handiti pakamboitwa dare here rekuti topa sei murume uyu wana, imi mukatenderana nedare iroro. Zvino zvazvarema zvarwadza mukaona maakunyorera kudare kuti wedare ndibetserei. It's not easy kubuditsa nyaya dzakadaro kuti dzibude muTV, dzibude kutaura kuti hamuzi parugare. Inini zvandingakumbira, endai kuna baba mukuru muridzi wewana, movaudza kuti hama yangu kwangu hakuchisina rugare. Mwoyo mangu handisi kukotsira nedambudziko ratakaita iri. Ndenge chida kuti handizi kuti ngadini kana chida kuti iwe newadare watakamboronga navo vazive kuti ndine problem iyi. Then padare ipapapo ndofunga topana njere yekuti now that inini ndiri kunetseka ndobatsirwa sei nekuti ndoda kubetserwa. So I think dare rakamboronga wana ngariwe dare rinodhila nechallenge yamina. Dzokerai kudare ikoko mundotaura kuti mune chinyu, mune problem. Outside this, sekutaurwa kwazvaitwa newadare panapa ndezvekuti imunotya Mwari imi, tsanyai munamate. God will reveal a way of how to deal with this. Mwari akukomborere. Thank you. Ndoda kutenda dare gono uko nyamuziko samaita uko. Aiwa tinotenda. Toda kutenda vateereri nenguva yatana tinongwa makomborerwa tichiita dare the retired pastors muzora nhasi, a different panel altogether. Tichida kutenda nemhinduro dzizhinji dzabuda mukati mediscussion ino. May God bless you, may God keep you. Tichakumbira shumba mutivharire nemunamato. Ndakumutendai Jehovha mangu sikatano nenyasha dzaine rudo rwenyu nekutungamira kwamaita padiscussion yatete tiinayo. Chatinokumbira ndechekuti padambudziko nechallenge iri kusangana nemuranda wenyu newaranda wenyu yakadai, tinokumbira mweya wenyu mutsvene uye unopindira nekuwapa kuti wangaite sei kuti nyaya dzakadai dzive dzinogadzirika iwo wagova nerugare mukati meupenyu hwavo. Ngo chatinoshuwa ndechekuti pasave newanoparara asi kuti tose tive tinoponeswa. Mwari maita henyu kuti munotiisira pachena kuti we've got 1,000 ways yekusolva maproblems aya. Saka tinoda kuti mutende ngekuti muripo muchabatsira maita henyu kutungamira kupose muzita raJesu kunamata. Amen. Amen. Oh
hakuna chimwe chiro maropa Jesu ega kurerekera sitazo maropa Jesu ega akan nakisa anoti chenisa asindi roziva maropa Jesu ega tirusimbirwa rangu maropa Jesu ega nekururama kwangu maropa Jesu akanakisa anoti chenisa asidi noziva maropa Jesu ega biri doiva maropa Jesu ega maropa Jesu